Miracles are in the word of God. Outside of the word, there are no miracles. So let us get into the word. Because outside of the word, there are no miracles. So let us get into the word. Why? Why should we get into the word? Because outside of the word, there are no miracles. Acts chapter number 4. I'll make it very short. And that which needs to happen will happen. We have come today to hear from the Lord and to see what our God can do. We just want to verify whether this God we serve is the creator of the heavens and the earth. We will be sure today. If the God we are serving is the right God. Because we don't want to be serving a fake God. And only to discover after many years of service that it wasn't the right God. If our God is the creator, then we have to see creativity taking place here today. Someone will leave this place today carrying something he never brought. You came here empty, but you will leave this place loaded. I don't know how you are going to manage, how you are going to carry the gifts and the presence and the miracles that God is going to do for you today. Just be ready. You came carrying a burden, but you will leave carrying a miracle. There is no disease that Jesus cannot heal. He is a miracle working God. I feel it so strong today. It is so strong. Chapter 4, verse number 29 to 31. Acts chapter 4, verse 29 to 31. And now, Lord, behold their threatenings, and grant unto thy servants that with all boldness they may speak thy word, by stretching forth thine hand to heal, and that signs and wonders may be done by the name of thy holy child Jesus. And when they had prayed, the place was shaken, where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost. And they spake the word of God with boldness. Anyone here with a Shona vision? I would like for you to please read that one in Shona vision.
And Pastor, please go to chapter 4, the same chapter, verse number 12. Acts chapter 4, verse 12. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Again. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Again. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Yes, Pastor. Book ya Mabasa Apostoli, chapter 4, verse 29. Chokwadi mabasa che. Zvino, Ishe, tarirai kunyevera kwavo, mubatsire varanda venyu kuti vataure shoko renyu vasingatongorityi. Mutambanudze ruoko rwenyu kuzoporesa, nezviratidzo nezvishamiso zviitwe nezita raJesu muranda wenyu mutsvene. Zvino vakati vanyengetera, nzvimbo yavakanga vakaungana pairi ikazunguswa, vakazadzwa vose nomweya mutsvene, vakataura shoko raMwari vasingatyi. Oh, yes. You know, chapter 4 of the book of Acts Ndima ina ya book ya Mabasa Apostoli comes right after a man who was born lame had just been healed by Peter and John in the name of Jesus. Inouya mushure mekunge murume wakaberekwa akazvarwa asingafambe waporeswa na Peter na Johani. He was lame from birth, wanga akaremara pakuzvarwa kwake, and at the time of his healing he was now 40. Panguva yake yokuporeswa wanga waane makore 40. Never walked. Haana kumbobvira akafamba. He's never been able to stand. Haana kumbobvira akasumuka. Not for 4 days, but for 40 years. Kwete kwemazuva 4 asi kwemakore 40. And the Bible says that they would carry him to the temple every day. Shoko raMwari roti vaimutakura vachienda naye kutemberi zuva roga roga. For 40 years. Kwemakore 40. He was going to church every day. Waienda kukereke zuva roga roga. And not to worship God, but to borrow from those who are coming to worship the Lord. Kwete kuenda kunorumbidza Mwari asi kunopema kune avo vari kuzoshumira Mwari. Attending services every day. Achipinda svondo zuva rega rega. Going to church every day. Achienda kukereke zuva rega rega. Every Sabbath. Zuva rega rega reSabata. Every day. Zuva rega rega. But still the man could not walk for 40 years. Asi murume uyu wanga asingafambe kwemakore 40. Born lame. Wakazvarwa akaremara. And one of the days as he was sitting there, rimwe ramazuva akagara ipapo, at the 9th hour, which was the hour of prayer, munguva yesere yokunamata, Peter and John
John are coming. Petro na Johani ndokuuya. And as they were entering into the temple through the beautiful gate, vachipinda mutembere nepamukova wakanaka, there was a man sitting there, paiva nemurume wanga akagara ipapo, because there was nothing else that he could do except sitting down. Hakuna chimwe chaaigona kuita kunze kwokugara. And Peter looked at this man. Petro ndokutarisa murume uyu. And the Bible says that Pamwari ndokuti Peter fastened his eyes on this man. Petro ndokuyendesa maziso ake akanyanya kutarisa murume uyu. Chapter 3, verse number 3 Ndima yetatu to verse 5 of the book of Acts. Who, seeing Peter and John, This man, when he saw Peter and John, murume uyu paakaona Petro na Johani about to go into the temple, they are not coming to heal him, they are getting into the temple to pray. asked an alms. He asked for money. He asked for the wrong thing. ndokukumbira mari, wakakumbira chinhu chisicho. And Peter fastened his eyes upon him. Notice, Peter then fastened his eyes upon him. Fastened his eyes. There is something about the eyes of Peter. He fastened his eyes on this man. Petro ndokutarisisa nemeso ake pamurume uyu. Then you know something is about to happen. Woziva kuti pane chinhu chaakuda kuitika. Petro fastened his eyes on this man. wakatarisisa nemaziso ake The pamurume. man who was born lame. Murume wanga akazvarwa akaremara. Peter's eyes at this moment were now fastened not on anything else but on this man. Meso a Petro anga asina kumwe kwaanga akatarisisa kunze kwemurume. His focus on this particular Sabbath was on this man. Tariro yake yokutarisisa musi wesabata uyu wanga akatarira murume uyu. I'm focusing on you today. Ndakatarisisa pauri zuva ranhasi. When the eyes of a man of God are fastened on you, Kana maziso emunhu waMwari akatarisisa kwauri, watch what follows. tarisa zvaakuda kuzoitika. Yes. And Peter fastened his eyes upon him with Yes. John, Yeah. said, Look on us. Do the same. Ita zvimwe chete. I'm looking at you. You also look at me. Ndakakutarira, iwewe nditarirewo. Give me the same focus. Ndipe kutarira kumwe chete. Let us work together today. Ngatishandirane pamwe chete zuva ranhasi. I know you have been in this problem for 40 years. Ndinoziva kuti wava mudambudziko iri kwemakore 40. But just for a moment, Asi kwechinguva chidiki, remove your focus from the problem and look at me here. bvisa tariro yako padambudziko, tarisa kwandiri. Take your focus away from your situation just for a minute. Bvisa tariro yako kudambudziko rako kwenguva pfupi. When a miracle is about to happen, Kana munana wakuda kuitika, there is need for you to remove your focus. panoda kuti ubvise tariro Take it yako. away from the problem that you are having. Bvisa padambudziko rawinaro. Focus on the solution now. Tarisa pane chigadziriso. Focus on the solution now. Focus on the solution now. Tarisa pakugadziriswa. And he gave heed. He Gave heed. and he, the man that was born lame, gave heed. Murume wakaberekwa akaremara ndokubva avateerera. This is the process
Today you promise me that this is what you are going to do, then you will have your miracle performed. He gave heed. It doesn't matter he was lame, but still he could give heed. And he gave heed unto them. He gave heed unto them. Expecting to receive something. Expecting to receive something. We may think that all that he was expecting from them, that something was money, but something can be anything. The good thing about this man was he was expecting. His focus on the man of God was so that he could receive something from the man of God. Chakanakira muchinda uyu ndechekuti wanga akatarisa aine kutarisira kugamuchira kubva kumunhu waMwari. When the man of God looks at you, kana munhu waMwari akutarisa, Peter did not expect to receive anything from the man. Petro haana kutarisira kugamuchira chimwe chinhu kubva kumurume uyu. But when the man was focusing on Peter, asi murume uyu paakatarira kuna Petro, the man had to expect to receive something from the man of God. Murume uyu wakava nekutarira kugamuchira chimwe chinhu kubva kumunhu waMwari. He paid attention. He focused on the man of God wakatarira chaizvo kumunhu waMwari with expectation, aine tarisiro, ready to receive something. Watarira kugamuchira chimwe chinhu. Whether that something is from your pocket or it is from your spirit, but I'm ready to receive something. Whether the something is from Peter or the something is from the Lord, I'm here to receive something. Continue. And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Verse 6. Go ahead. Then Peter said. Then Peter said. Then Peter said. Said. Petro wakati. That something, when it's about to be delivered to you, it comes by saying. Watch what Peter is about to say. Because what you desire, what you need is within the sayings of the man of God. And Peter said, the miracle was in the saying. What we are going to say here today is going to become your package, that is going to become your miracle. Not what they have said, but what Peter said. Ivo vakati irombe. They themselves, they said he is a poor man. Ndivo vakadaro. But we are here to say otherwise. Our story, our opinion about you is different from their opinion. And Peter said, that is how we heal the sick. We say, silver and gold have I none. Silver and gold have I none.
Siliveri nendarama andina. But such as I have it. give I. Such as I have. Chandinacho. This is what I don't have, but this is what I have. Ichi andina ichi asi ichi ndinacho. You have to be sure of what you have. Unofanirwa kuziva chawinacho. And that is not being proud. Akusi kuonererwa ikoko. He knew what he had. Waiziva chaiva nacho. I have something, and what I have the power to give it to you. Ndine chimwe chinhu ende chandinacho ndine simba rekukupa chinhu ichocho. Peter is aware of the healing power of God that he carries, and he knows he can give it to whomsoever. Petro anoziva simba rekuporesa raainaro ende anogona kuripa chero munhu. Such as I have, I give I thee. who gives it to you? Ndiani anokupa? Who has it? Ndiani No, anacho? please, let's read the Bible very carefully here. Such as God has, Wait. such as I have, and who gives it to you? No, read it again. But such as I have, Who has it? Peter, give I Give thee. who? I. Who is giving it to you? I have it, and I will give it to you. Ndinacho. That's what Peter is saying here. Now you know the thing that Peter is in possession of. Now you're about to know it. What is it that Peter is carrying? In the name of Jesus Christ of Nazareth. That's the thing. Ndicho chinhu ichi. That is the thing. Ndicho chinhu ichi. That is the thing. Ndicho chinhu. The name Zita of Jesus. raJesu. Now, notice what Peter has is the name Petro chaainacho izita of the Lord Jesus Christ. raJesu Kristu. Where did he get the name from? Wakawana zita iri kupiko. You read a scripture that said there is no salvation Maverenga ndima yati hakuna kutendeuka from any other, kubva kune imwe nzvimbo. for there is no any other name Hakuna rimwe zita under heaven pasi pedenga given to men, rakapiwa kuvanhu. the name given to men, Zita rakapiwa kuvanhu. the name given, Zita rakapiwa. the name of Jesus Zita raJesu. is no longer with Jesus. Harisisina Jesu. The name of Jesus Zita raJesu was given. rakapiwa. So if the name Jesus was given, somebody has it. Kana zita raJesu rakapiwa, zvazvinoreva ndezvekuti There is someone who is not Jesus but is in possession of the name of Jesus. kune mumwe munhu asiri Jesu asi wakatakura zita raJesu. You are never going to understand this. Hausi kuzonzwisisa Because what I've just said here, this is the place where miracles are created. nekuti zvandataura izvi ndo nzvimbo inogadzirwa minana. How can the name of Jesus still be in heaven Zita raJesu ringava seiko kudenga and still remain the only name given under heaven? roramba riri zita rakapiwa pasi pedenga. How can they still have it in heaven and yet it was given to us down here? Vangaramba sei vainaro kudenga iro takaripiwa panyika ino. Sit down. It means if what I'm saying here is not true, Zvoreva kuti zvandiri kutaura kana chisiri chokwadi, then we have just been deceived. zvoreva kuti tanyeperwa. How can I give you my jacket Ndingakupa sei jasi rangu and I still remain with the jacket? ndoramba ndiinaro? It's not given. Harina kupiwa. If the name
was given. Kana zita rakapiwa. So where is the name? Saka zita iri riri kupiko. Do you know that if I had time, I can prove to you that Jesus in heaven, they don't even call him Jesus. Dai ndanga ndine nguva munoziva ere kuti Jesu kudenga avamudaidze vachiti Jesu. Carries a different name Wakatakura rimwe zita because that name was donated. Nekuti zita iroro rakapiwa. Hear me. Ndinzwa iyi. Though the Bible says that shoko raMwari richitaura richiti at the mention of the name of Jesus every knee should bow, panotaurwa zita raJesu mabvi ose of those in heaven, on the earth, and under the earth. But there is something that he doesn't tell you about that. Asi pane chimwe chinhu chaasingataure nokuda kwaizvozvo. The name of Jesus, zita raJesu, when it is mentioned, kana radomwa, he's not talking about the name of Jesus with Jesus, haasi kutaura zita raJesu riina Jesu, but the mentioning of the name, asi kudomwa kwezita of Jesus raJesu. If that's the only name given under heaven, kana ririro zita chete rakapiwa pasi pedenga, and he says that's the only way man can be saved, oti ndo nzira yoga munhu kuti atendeuke, then how does God expect us to be saved if he is still in possession of the only name? Mwari unotarisira sei kuti titendeuke kana achiri nezita rimwe chete iroro? Where is the name of Jesus? Zita raJesu riri kupiko? Such as I have, sechandinacho, give I unto thee. Ndinopa kwauri. And he said, in the name of Jesus. Ndokubva ati muzita raJesu. The name of Jesus was given. Zita raJesu rakapiwa. And some of us, we got it. Vamwe vedu takarigamuchira. Now let me show you something. Regai ndikuratidzei chimwe chinhu. Because all of us here, we desire so much nekuti tese tiri pano tine kushuvira kwakanyanya to go to heaven. Kuti tiende kudenga. But what makes heaven heaven chinoita kuti denga rive denga is not heaven. Harisi denga. What makes heaven heaven is the presence of Jesus. Chinoita kuti denga rive denga uvepo wa Jesu. When Jesus is in a place permanently, kana Jesu ari munzvimbo nokusingaperi, his presence converts the place into heaven. Uvepo wake unoita kuti nzvimbo iyoyo inzi denga. If it is Jesus who makes heaven heaven, kana ari Jesu anoita kuti denga rive denga, then it means that God did not choose heaven zvoreva kuti Mwari haana kusarudza denga as his home address. Kuti ive nzvimbo yake yaanogara. It wasn't heaven before God chose to stay there. Ranga risiri denga Mwari asati asarudza kugara ikoko. There was no place called heaven. Kwanga kusina nzvimbo yainzi denga. What made heaven heaven was the presence of God in a place. Chakaita kuti denga rive denga uvepo wa Mwari munzvimbo iyoyo. If God is to choose today, kana Mwari akasarudza nhasi to relocate from heaven, kubva kudenga, and he goes and he stays in hell oenda kunogara kugehena permanently, nokusingaperi, that would then make hell heaven and heaven hell. Rova denga uye denga rova gehena.
If he moves, if he carries and he transports his presence from heaven into hell right now, all of you will begin to pray and yearn and cry before God to enter into hell. Akatakura uwepo wake akaubvisa kudenga achienda nawo kugehena, mese munonamata muchikumbira kuenda kugehena. It is his presence that makes a place heaven. Uwepo wake unoita kuti nzvimbo iwe denga. Heaven. Denga. Heaven. Denga. Heaven is not where it is, heaven is where he is. Denga harisi kwariri, asi denga ndekwaari. He makes heaven heaven. Anoita kuti denga reve denga. He steps into hell. Anopinda mugehena. Hell becomes the most favorable place. Gehena yova nzvimbo yakanaka. Especially if he chooses to permanently stay there. Akasarudza kugara ikoko zvachose. If he stays there for too long, akagara ikoko kwenguva yakareba, his presence quenches all the fire. Uwepo wake unoita kuti kupisa kwose kupere. If Jesus stays for too long in hell, Jesu akagara nguva yakareba, people in hell will begin to smile. Vanhu vari mugehena vanotanga kunyemwerera. Pain will begin to leave. Kuwadza kunotanga kuti. Miracles will begin to happen in hell. Minana inotanga kuitika mugehena. So though you may have his presence in hell, but it is not permanent, because if it becomes permanent, nogona kuva neuvepo hwake mugehena asikana asinga asimo zvachose. There is a supernatural change of use. Pane kushanduka kwezvinhu nokuda kwezviitiko zvomweya. It's no longer hell. Harisisiri gehena. His presence uvepo hwake is what makes any place heaven. Zvinoita kuti any place zvayo iko inzi yadenga. So if God is here, kana Mwari ari apa, that makes this place heaven. Zvinoita kuti nzvimbo iyo ive denga. If he comes down here, oburuka ouya pano, that makes this place down here heaven. Zvinoita kuti nzvimbo iri pano pasapa ive denga. The place become heaven according to the presence of the Almighty God. Nzvimbo inova denga nokuda kweuvepo hwaMwari. But follow me now. Asi nditeerei iko. What if the same God, ngatiti Mwari mumwe chete iyeye, with the same presence, uvepo mumwe chete hwainawo, that can turn hell into heaven, zvinochinja gehena kuti rive denga, he gets into you, opinda mauri, he carries the same presence into your body, otakura uvepo umwe chete ihwohwo uchiuya munyama yako, and suddenly the same God that could not be contained by the earth is now contained in a human being. Mwari mumwe chete wanga asingagoni kugamuchirwa nenyika wakugamuchirika mumunhu. Then that makes that man heaven. Zvoita kuti munhu iyeye rive denga. Sit down. I repeat. God did not choose heaven and said, this will be my place. Mwari haana kusarudza denga akati iyi ndiyo nzvimbo yangu. And I will give the worst place to the people. Let them stay on earth. Ndobva ndapa vanhu nzvimbo yakaipa vagare pasi ipapo. I'll go for the best. Ndinoda kunogara pakanaka. I'll take heaven for myself. Ndinozvitorera denga kuti rive rangu. No. Kwete. These two places were just the same. Nzvimbo mbiri idzi dzanga dzakafanana. But the one that he chose got converted into a better place. Asi iyo yaakasarudza yakashandurwa kuva nzvimbo iri nani. He did not choose heaven, he made it heaven. Haana kusarudza denga, wakariita denga. By staying there. Nekugara ikoko. So if the same God who stayed in a place which was not once heaven and he made it heaven, kana Mwari mumwe chete akagara munzvimbo yanga isiri denga akariita denga, if he relocates and then he stays in you, otama nzvimbo iyoyo ouya kuzogara mauri, you cease to be just a human being, you also become heaven. unobva washanduka kuregedza kungova munhu unova denga. Do I have a scripture for that? Yes. Ndine ndima here inotaura izvozvo. He said, when you anoti kana arrive, kana wasvika, say to the people around you, the kingdom of heaven
udza vanhu vari pedyo newe kuti umambo hwekudenga is at hand. huri pano. Your arrival, Kusvika kwako, you get into the church, unopinda mukereke, introduce yourself not as human beings, say the kingdom of heaven has come. zvisume kuvanhu kwete semunhu asi uchiti umambo hwaMwari hwauya. We have Peter coming, Tina Petro achiuya, and it is recorded by God that heaven once visited the people. zvakanyorwa naMwari kuti denga rakamboshanyira vanhu. I pray that you understand this. Ndinonamata kuti munzwisise izvi. He did not say when you get to the place, invite the kingdom of heaven to come. Haana kuti kana wasvika kunzvimbo daidza umambo hwedenga kuti huuye. When you get to the place, Kana wasvika panzvimbo, make the people to understand. ita kuti vanhu vanzwisise. Stop them from praying for the kingdom of heaven to come. Vamise kunamatira kuti umambo hwekudenga huuye. You go there, you will find them praying for the heaven. Unoenda ikoko unovawana vachinamatira denga. But at your arrival, tell them that it has now come. Asi pakusvika kwako vaudze kuti rauya. And he's not saying because you represent heaven, he's saying because you are heaven. Haasi kuti nekuti unomiririra denga, ari kuti nekuti uri denga. What makes you heaven? Chii chinoita kuti uve denga? What makes you heaven? Chii chinoita kuti uve denga? The presence of Jesus in a place is what makes the place heaven. Uvepo hwaJesu panzvimbo ndo unoita kuti nzvimbo ive denga. We were humans before Jesus entered into us. Takanga tiri vanhu Jesu asati apinda matiri. We were hell before Jesus arrived. Takanga tiri gehena chairo Jesu asati asvika. He makes us heaven. Anotiita denga. And this is the reason why when we finally go to the heaven that you think is heaven, Ichi ndo chikonzero chinoita kuti kana tazoenda kudenga kwatinofunga kuti kudenga. when people talk about rapture, Vanhu pavanotaura pamusoro pekuya, how the saints of the Most High God are going to be raised, taken, apo vatsvene pavachasimudzwa vachitorwa. it will be according to the scripture that declares that deep calleth unto deep. It will be heaven summoning heaven. Zvinenge zvichienderana namagwaro kuti zvakadzika zvinodaidzawo zvakadzika, denga richidaidza denga. We are not just going to heaven so that we can enjoy. We are going to heaven so that heaven can enjoy us. Hatisi kuenda kudenga kuti tinonakidzwa, asi tiri kuenda kudenga kuti denga rigonakidzwa nesu. Hey, your will be done on earth as it is in. Kuda kwenyu kuitwe panyika sezvazviri kudenga. Because at that time, they were not yet heavens. They were yet to be born again. Jesus was yet to be crucified. Nekuti mumazuva iwayo vanga vasati vava matenga, Jesu anga asati yenda So pamuchinjikwa. pray Saka namata for the will of God to be done on earth as it is in heaven, because you still have heaven up there, because you are yet to be born again. You are not yet heavens. kuti kuda kwaMwari kuitike panyika uye denga riuye panyika nekuti hamusati matendeuka uye hamusati maa matenga. When Jesus enters into your body, Jesu wopinda munyama yako, you cease to be a man. unobva waregedza kuva munhu, You become a place. unova nzvimbo. How do I know? Ndinoziva sei? Abraham, he got so saturated in the presence of God, Wakazadzwa neuvepo hwaMwari. and God stayed with him for too long, Mwari ndokugara naye kwenguva yakareba, until Abraham, who was once a man, became a place, Abraham's bosom.
kusvika Abrahamu waiva munhu wava nzvimbo. God stayed with a man until a man became a place called heaven. Mwari wakagara nemunhu kusvika munhu ava nzvimbo inonzi denga. And when people who were good died during that time, they would be kept in a place called Abraham. Vanhu vaifa vakanaka vaienda kunoiswa munzvimbo inonzi Abrahamu. He graduated from being a human being into becoming a location Wakasimudzirwa kubva mukuva munhu ndokunova nzvimbo where people stay uko vanhu kwavanogara in another person, mune mumwe munhu, Abraham's bosom. nzvimbo yaAbhurahamu. Because God stayed with him for too long and his presence converted him from a human being into a place. Nokuti Mwari wakagara naye kwenguva yakareba ndokumuchinja kubva kuva munhu ndokumuita nzvimbo. The conversion is taking place even right now as I'm talking to some of you here. Kushanduka ikoko kuri kutoitika iko zvino ndichitotaura nemi. You are ceasing to be an ordinary guy. Waakutopera kuva munhu. God is turning you into a place. Mwari ari kukushandura kuva nzvimbo. Can you imagine that the Bible declares Ungazvifunga here kuti shoko raMwari rino that in you kuti mauri all the nations of the world shall be blessed? nyika dzose dzepasi rese dzicharopafadzwa. In you, Mauri, meaning that you become a place in you. If I find a nation in you, zvoreva kuti wava nzvimbo ndikawana nyika mauri, which means you are becoming a place where nations reside. zvoreva kuti wava nzvimbo iyo nyika. In you, I will bless the nations of the. In you, so you become a place, and in the place, I will bless the nations. Mauri ndinoropafadza nyika, mauri ndinoropafadza dzinyika. Peter said, "That which I have." Petro anoti icho chandinacho. What do you have, Peter? Chii chauinacho Petro? The name of Jesus. Zita ra Jesu. That's the only name given under physical heaven. Do zita rega rakapiwa pasi pedenga rinooneka. Sit down, I'm closing now. Hear this. I want you to watch how miracles happen. Ndinoda kuti uone kuitika kunoita muna. This is not a statement Uya usungori mutauro of washing people's brains. wokuvhiringidza mafungiro avanhu. After all, if you're going to have your brains washed, it means they were dirty. Kana mafungiro ako akavhiringidzwa zva. This is a statement of fact. Uku kutaura kwemunhu une simba. The name Jesus Zita ra Jesu is down here. riri pasi pano. That is if it is true that the name was given. Ndokunge chiri chokwadi kuti zita rakapiwa. If it was truly given, Kana chiri chokwadi kuti rakapiwa, then somebody has it. zvino mumwe munhu anaro. That somebody who has the name Munhu iyeye has the azita ability to also give it away to somebody else. ane kugona zvekare kupa kune mumwe munhu zvekare zita It iro. was given to someone so that that someone can also give it to someone. That's why Peter said, I have it and I can give it to you. Rakapiwa kune mumwe munhu kuti mumwe munhu agoripa. Ndosaka Petro achiti ndinaro uye ndino. Don't ask me Usandibvunza what is the secret of your power. kuti chiko chakavanzika pasimba renyu. Never ask me that question again, because I'm telling you the secret. Usandibvunza mubvunzo iwoyo zvekare nekuti ndiri kukuudza chakavanzika. I'm one of the few people who believed that the name Jesus Ndiri mumwe wevashoma anotenda kuti zita raJesu is no longer just in heaven, it is down here, given. harisi ngori chete kudenga, Given. riri pasi pano Given. rakapiwa. Given. Sit down, please. Rakapiwa The name Jesus. zita raJesu. The name Jesus. Zita raJesu. The name Jesus. Zita raJesu. I entered into a covenant with this God. Ndakaita sungano naMwari uyu. Ndikati kuna Mwari uyu wandiri kushumira naye uyu. And I say to this God that I'm serving today,
kana mukaita zvinoitwa nezvimwe zvimwari ndokusiyai. If you do what other gods are doing, I'm going to leave you. Mukadhererwa namadhimoni ndokusiyai. If demons can play around with you. Ndakamuudza Mwari, I told God mukakundwa naSatan, that if the devil is going to win, tosiyana nemitonamata ari nani kupfuura imi. will leave you and will worship another God better than you. Zvese zvamuchaita neni, make sure kuti muri pamusoro. Whatever you are going to do with me, you have to be high above them. Takawirirana izvozvo, takataurirana izvozvo. We had an agreement about that. Why is it that people are confused? Nemhaka yei vanhu vaine kusanzwisisa. Now, tell me something. Ndiudzei chimwe chinhu. Some people wonder, Vamwe vanhu vanoshamiswa is this God? kuti ndimwari here? Is this the devil? Ndisatani here? Is this God? Ndimwari here? Is this the devil? Ndisatani here? Now, you tell me. Ndiudzei imi. Do you think that Mungafunga here kuti the name of Jesus is so weak zita raJesu rine utera, that when the name Jesus is mentioned, you have a wrong guy who is not Jesus coming? kuti zita raJesu parinotaurwa unouya nemumwe, panova mumwe munhu asiri Jesu? Did Jesus not properly secure his name? Jesu haana kuchengetedza nesimba here So zita, that when we call upon the name Jesus, the devil doesn't show up. kuti patinodaidza zita raJesu Satani hauye. Do you think the name of Jesus is that weak? Unofunga kuti zita raJesu rine utera hwakadaro here? And the devil now becomes much swifter and much faster than the owner of the name. If we call Jesus Wakaipa anokurumidza kumhanya kupfuura and we have the devil who doesn't possess that name coming, tadaidza Jesu, Satani asiri muridzi wezita and he begins to do things in the church, otanga kuita zvinhu mukereke, where is the owner of the name? ko muridzi wezita ari kupiko? And the owner of the name must never blame the devil, Muridzi wezita haafanirwe because kuponda, he should have responded to his name. nekuti waifanirwa kunge wakadaira, He allowed the devil to show up when it was his name wakatendera wakaipa kuti aonekwe pazita rake that was called. rakanga radaidzwa. Can the devil be faster than Jesus? Wakaipa angagona kuchimbidza kudarika Jesu here? Explain to me, Nditsanangurirei, how can I say in the name of Jesus, ndingataura here kuti muzita raJesu, and the guy whose name is Satan, muchinda ane zita rekuti Satani, he comes running? ouya achimhanya? Who called him? Adaidzwa nani? Then, if that is the case, Zvino kana zviri izvozvo that you can call upon the name of Jesus kuti unogona kudaidza zita raJesu and then the devil shows up, wakaipa ouya, it means Christianity is in danger. zvoreva kuti uKristu huri padambudziko, We are not safe anymore. hatisi pakachena zvakanaka. God, being as wise as he is, Mwari neuchenjeri as hwainawo smart as he is, nokuchenjera kwaakaita, he must have had a way of patenting his name, waifanira kuva nenzira yokuchengetedza zita rake, protecting his name, chichengetedza zita rake, that when his name is mentioned, kuti zita rake rikadomwa, only the owner of the name appears. muridzi wezita chete ndiye unoonekwa. Sit down. Titore nzvimbo dzedu. So this man, Murume, now I want you to focus. I'm focusing on you. Please focus. Look at me now. ndakakutarisai, Look at me nditarisei. now. Nditarisei. The miracle before the man got healed, there was a deliberation. Munana usati waitika pakava nekutaurirana. Before the miracle, there was a sermon, there was a preaching, there was a message. Pasati pava nemunana pakava nemharidzo. Before the miracle was performed, let's talk. Munana usati waitika, Let us ngatitaurirane. look at each other. Ngatitarisanei. Tarise, man, tarise. Look at me. Before the miracle, let's talk. Nana usati waitika, ngatitaure. He said to him, Ndokubva ati kwaari, Silver and gold sirivheri nendarama have I none. handina. Not because they didn't have money. Kwete nekuti vanga vasina mari. No, Kwete. I taught you on that.
ndakakudzidzisai the gate called the beautiful gate kuti gedhe iri raidaidzwa richinzi gedhe was rakanaka for the rich. ranga riri revapfumi. There were many gates around the temple, paiva namagedhe mazhinji patemberi iyi, but the beautiful gate was for the rich. asi iri rinonzi rakanaka raiva The revapfumi. people with money Vanhu vane mari would use their own VIP gate. vaishandisa gedhe ravo rinongonzi nderevane mari. There was the sheep gate, the dung gate, and so on, but this was called the beautiful gate, only used by the rich. Kwaiva nemamwe mazita emagedhe asi iri rainzi rakanaka And raishandiswa. that is the reason why this layman would only sit at the beautiful gate. Ndo chikonzero murume uyu akaremara waigara pagedhe irori chete. Ngaasikanogara kumadororo, He would not go and sit on other gates, kumagedhi endove, the gates of the poor, because ikoko haiwana mari. because in that place money wouldn't come. Kunyangwa anga akaremara, but musoro wake waidhonza, aiziva panofamba nemari. Though he was lame physically, he was also wise in his mind. Kati chirwere changu ndechemakumbo asi hachisi chenjere. He would say, I'm lame, but I'm not. So pamagedhi ese wakaziya rinofamba nemari. Saka how can Peter come pagedhi revanhu vanopinda nemari yoti silver andina wapindirei nepanapa kana usina All the mari? gates, he knew that on the beautiful gate, this is where the rich people would come. Chaingoda kuudza mukomana ndechekuti yanhasi service mari yangu handikupe asi ndokupa zita rinoitisa mari. What Peter wanted to say was, today I'll not give you money, but I'll give you a name. I'm not going to give you the product, I'm going to give you the process. Handisi kukupa chapera, ndinokupa chiitiko chekuti zviitike. Kwete nekuti anga asina mari anga ainayo, but achiiverenga anotoona kuti mari iyi chero ndikamupa murume yaambofa akasumuka. Not because he didn't have money, he knew But that giving him this money, what will raise him? Izita. It is the name. Ndikamupa, If I give him, ndikatomupa ikatowanda kurati mangwana kusena anenge apa anofa. if I give him more money, tomorrow he's going to be back again. Yes, because zvakabhadhara kapagedhiri handiti izvozvo. So it means money keeps. Akutodzoka wesi manji all night anotodzoka because ndo paakabhadharwa nezuro. You keep on coming to the same gate because he knows that money keeps on coming. Iwewe wabatsirwa nevanhu vakawanda, There are so many people that have helped but you, vakubatsira kuzvinhu zvausiri kutambudzika. but they have helped you in wrong areas. Nhamo yako haizi pamari apa. Your problem is not in money. Nzara yako iri pazita. Your problem is in the name. Zita ndo rausina. You don't have the name. Ndikakupa mari unodzoka futi pano mangwana, but the name. If I give you money, you still come back. If I give you the name, The name. Zita, The name. Zita. And he said, in the name of Jesus, Ndokubva ati muzita raJesu, rise up and walk. simuka ufambe. And then he remained seated. Ndokuramba akagara. And Peter reached out, touched him, Petro ndokumubata, and he made him to stand. ndokumusumudza. And the man began to jump, Rume ndokutanga kusvetuka, not going home, kwete achienda kumba, but getting into the church. achipinda mukereke. Yes? Read your Bible very carefully. You are not coming here to receive a miracle so that you can leave going back home. Hausi kuuya pano kuzogamuchira munana kuti usvetuke uchidzokera kumba. Hatisi kuporesera vanhu pano kuti vakamina vachidzokera kumabhawa. We are not healing people so that they leap over as they going back home. Achiporeswa, After being healed, wakajambira muchechi. he jumped and walked into the church. Zvauchaitirwa naMwari pano ndezvekuti ukamine uchiswebera kuna Mwari. What God will do to you today is that you walk towards him. Whether iropafadzo pamari pautano kuti ukamine uchienda kwaari. Either it is a blessing, money or health, so that you walk. Regedza kuhedutswa nepromotion yemari. Don't make yourself Ndiri kudaro because iri kuuya. saying this because money is coming. Ndadaro nekuti iri kudi zvayo iyo. I said it because Iri kuuya. it is coming. Vaiyeperana muchikura muchiti hey, mari unoiziva mari iyo. As you were growing up, you were talking about money. Do you know Mari iri kudii? money is coming? Iri kuuya.
It's a miracle. That's why we Sunday. call it Unana. Shondo Yemnana. Hear me. Tell me, Dude, how does a man who has never walked for 40 years munhu asati ambofamba kwemakore 40, he has never driven for 40 years, haana kumbobvira akatyaira kwemakore 40, never built a house in 40 years, haana kumbovaka imba kwemakore 40, and suddenly chiripo ripochko a name is given. zita robva rapiwa, Not a driver's license, kwete kutenderwa kutyaira, not a stand, not a title deed. The name is given. asi zita rinopiwa. If you're going to think just for a minute, Kana ukangofunga kwechinguvana, sit down just for a minute. bogarai pasi, Think about this. chimbofunga izvi. There is no any other name Hakuna kana rimwe zita given to men rakapiwa kuvanhu by which we may be saved. kuti tigowana ruponeso. So the name given to men is with men. Zita rakapiwa kuvanhu riri kuvanhu. The name given to men, Zita rakapiwa kuvanhu. the name Jesus is with men. Zita raJesu rina vanhu. Sometimes I tremble Dzimwe dzenguva ndinodedera when I discover what is contained in the Bible. I tremble. ndinoona zvakatakurwa mushoko raMwari, ndinodedera. Kuti madzimambo, That kings vanosanganisa zvombo zvavo they would unite their weapons voenda kunosongana nomuvengi, and they would go on a battle line. asi voita mazuva hondo isati yatanga. And they would have days before the battle begins. Vaine miseve, With, vaine the, mapfumo, with all the weapons vaine mabhiza, and the horses, vaine mombe, vaine mbudzi, vaine huku dzavo. with the cattle, goats and chickens. But vakuda kufa vese nenyota. And all of them, they were about to die of thirst. Mvura yokunwa, They needed water to drink. mvura yokunwa. Water to drink. Kachema kuti saka Mwari watiunza here murenje rino kuti tife nenyota. And they cried saying, does God allowed us to die in this wilderness? Usina mvura, If you don't have water, chero ine mombe hainwiki mombe, even if you have that kettle, you can't drink. chero ine AK-47 hainwiki, No matter you have the weapon, you can't drink a weapon. chero ina mabhiza aribatwe bhiza ugonwa sebukabata mukombe. Haizi mvura, kana pasina mvura you all perish. You cannot drink a horse. If there is no water, you die. Mvura. Water. But pakasumuka mubvunzo pakati pevarume vane nyota. But there rose up a question amongst these men. Is there no man of God? Vakati hapana here munhu waMwari. Mubvunzo It was a question unodhura. which was very expensive. Nyika yamazuva ano haiude mubvunzo. Ndo zvavari kuedza kudzima mubvunzo iwoyo.
Nowadays, they don't want such type of a question. Nyika ine hasha nomubvunzo iwoyo. The world is against such type of a question. Mubvunzo unoti, is there no prophet in Israel? Hakuna here muprofita kwa Israel. Varume ava madzishe. These men were kings. Imi munofunga kuti vanhu vanongoti prophet marombe aya madzishe ndo vakatanga nazvo vanhu kwavo. These Madzishe. men, there were kings that started with this. Kwete unamboita kana vidhiko kana kudedzera musangano kuvillage avo aya madzishe aya vari kuti You've never become a why should we suffer like this if there is a prophet in Israel? Tikatambura sei kuti- Ndopfungwa dzemadzishe vakatonga. This is the mentality of the king. But still ini ndine mubvunzowo. Asi zvakadaro, I have a question. Sei vasina kuti Why is it they didn't is there no God in Israel? hakuna Mwari here kwa Israeli? Gadzirisai mubvunzo wenyu wakomana unaomera zvakanaka. Indava muri kubvunza muprofita madi kuti hakuna Mwari here. Construct your question very well. Why are you asking the prophet? Is there no God? Vanokuudza kuti They will say this unto you, naMwari that with God munofa nenyota aripo. you can die of thirst in his presence. But kuti munwe mvura But for you to drink water, Mwari unopinda muna Moses woenda kudombo. God will enter through the prophet, and the prophet will reach out to the rock. Bvisai munhu. Remove the men. Ndo patangira nhamo yenyu ipapo. That's where your poverty will begin. Nekuti zita rakapiwa kuvanhu. Because the name was given to men. Rine vanhu zita rine usaite nharo nayo nyaya iyo iwe. Usaite nharo nayo. Don't argue with such a statement. Hembe Name was wakapfeka given iwe to men. hausoneka iwe hausone iwe. Munhu akasona hembe iyo. It is somebody who Ndizvo here iwe. Ndizvo here iwe. Ndizvo here iwe. Kubvisa munhu mulaifi yako ipapapa unokaruka usisina kupfeka. if you remove a man, Kubvisa munhu mulaifi yako ipapa unodisappear ndava mai vako munhu abviswa hapana anokuzvara. if you remove a man in your life, all of a sudden you don't exist because you are there. Mwari unoshanda nevanhu. God works with men. Vanobvunza kuti hakuna here muprofita kwaIsraeri. They asked, is there not a prophet in Israel? Chindiudzaiwa imimi munoverenga Bhaibheri. Tell me, you Bible scholars, Munotsvagire muprofita pamvura yashota. Haashande kuzinwa ka. why are you looking for a prophet when you don't have water? Haashande kukanzuru anoprofita. Doesn't work in the ministry of waterworks. He's a prophet. He prophesies. Hakuna kubvunzwa mutungamiri weministry yemvura pakanzi hakuna here muprofita kwaIsraeri. Iri mvura yashota. Mvura. They did Mvura. ask the one who is the ministry of Zinu. Physical provision. Material provision. Iri kunobvunzwa muprofita kuti hatine ranoprofita. They are asking that from a prophet, saying, don't we have somebody who prophesies? Profita wacho Elisha paakavingwa. And when they came to prophet Elisha, Haana kuti musandikumbire zvinhu zvenyama tiri vanhu vemweya. he didn't say, don't ask me of the physical Haana thing. kuvawewenurira muchinjikwa. He never, Kuti mirirai gave, krosi iri kuuya. Haana kuti zanzwai nemweya mutsvene. never said, be filled with the Holy Spirit. Akati alright, kana muchida mvura akambotanga adada akapopotera akati iwewe waiya panapa une zvaprofita zvako iwewe zvababa vako enda munopiwa mvura ikoko munwe. He said unto them, you have your Akapopota. prophets, go there and you have water from them. Uza kupopota kwacho kwemunhu ari kuziva kuti anacho. Ustaboni wacho hauiti. Mudesert mavasina mvura. Where they didn't have water. Vakanokonsulta. Ivo vangopfuura one day kupfuura nemudesert vatobowa nenyota but kuna ari kugarako. They just passed there only one day. They started Kuna ari crying. kugarako. Somebody is, Nzara yenye one day kuna ari kugarako. your poverty is only in one day. Somebody is staying in the same place. Zvikanzi mauya kuzokumbira mvura kwandiri ko maprofita enyu aya. He said, you have come to ask for water from me. What about your prophets? Zvikanzi iwewe baba vako Abhi vane zvimwari.
said, your father Ahab nezvidhori nezvin'anga zvavanobvunza, endai munobvunza ikoko. he has got some gods and idols which goes to consult. Vazodzora hake tsvimbo akati, asi dai wanga usina kuuya neuyu murume uyu. He said, if you didn't come with this man, Dai usina kuuya naJehoshafati uyu. if you didn't come with Jehoshaphat, Ndasingamboita chinhu bati asi wauya neuyu. I was never going to do anything, but you came Kwati with him. muupenyu kune minana yanoguma waitirwa nemunhu wawafamba naye. It means in life there are certain miracles that will happen to you because of somebody that you are walking with. Aikazvo. Kuudzwa pachena kuti wanga uchaenda usina nhasi, but munhu wawagara naye padhuze uyo. Being told that you're going to go back empty-handed, but the person that you are seated next with, Kadzoraiti vakomana, say, takugadzisa nyaya dzemvura, but zvamuchaita ndezvekudai so, chiendai munofukunura jecha. all of you go and dig up like small wells. Hapana kunzi cherai matsime kana kuti maboreholes. It was not given that you should construct the wells. Kungoita zvimadhishi apo nepapo zvikanzi nomuprofita hamusi kuzoona mvura. The prophet said, Hakuna makora, hakuna mhepo. you are not going to see rain coming. Chindisirai. Leave everything to me. Akomana mudesert water table yacho kwairi hazvitaurike, but zvangonzi endai munofukunura. Zvapfuura ndangariro manje, hazvisina brain manje izvi. Because ya miracle yakuda kuitwa ipapa. It is now a miracle that is about to be performed. Ndikaruke ndawana mvura haina kunaya. All of a sudden now have water. It Yes. has never rained. Ndo zvatafambira kanhasi, pasina hore yemvura, pasina mhepo yasumuka. No clouds forming or But unoinwa chete mvura usati wabva pano zvanhasi yeune. drink the water today before you leave this place. Chii nai vedu we. What is it? Agara imi pasi, ndakupedza. Hey, how do you explain Unotsanangura sei a miracle? munana. How do you explain a miracle? Unotsanangura sei munana. Vakomana ava These men, vapinda mutemberi they entered into the temple netestimony yavo nemukomana wavoyo. with the testimony of this man. Hanzi vanhu vachimuona vakamuziva kuti ndiye uye waigara. When the people saw him, they knew that he was the one who used to sit at the gate. Zvavo vanoziva, zvavo vanorangarira kuti ndo raive rombereri. At least it is good that they are able to remember that this is the guy who was once poor. Because dzimwe hama dzako mapofu. Some of your relatives, they are blind. Even spiritual, I mean spiritually, they are blind. Pamweya mapofu. Because vanoramba vachikubvunza kuti zvabakatanga kunamata chii chakazochinja, havatooni chakachinja ipapo. Havatooni. You that since you believed, what is it that has changed about you? They cannot even see. Ukabvunzwa kunzi naiwe, saka Jesu wacho vanoti Jesu wacho ari kupi? Proof yacho kuti watendeuka ndei. Muudza kuti proof yekuti wakatendeuka ndeyekuti uchine mazina ako akakwana mukati. Ndaida kudhonora ipapapa. Hawaimbopedza kubvunza dai ndisi iproof yaJesu iyoyo yekuti ndakatendeuka. Haupedze mubvunzo iwoyoyo usina kunanzva bhutsu. Muudze kuti evidence yekuti ndakatendeuka, verenga mazino akwa. Kare kangu hazvaibvunzwa zvawabvunza izvozvo izvi. In former days, you are not going to ask such a question. Muda imwe proof yei? What sort of proof are you looking for? So vanhu havaone shanduko yeupenyu. People, they don't see change of life. Kuti ndiwe here wakudzoka pamba risati radoka. That are you the man that is now coming back home? Iwewe kunziwo maskati baba, iwewe kunzi maskati iwe. You as a man, Maskati. saying good afternoon to you. Wadzoka kuzoitei? Coming back, Wadzoka kuzoitei? coming back for what? Aiwa wakani. Aiwa wakani. Wanga uri nenge eclipse yekuti painobuda vanhu vese vanobva mudzimba kubuda kuya kuzoiona kuipfekera magirazi kuti Used to be like it. uri shura kunzi wadzoka pamba ranga riri shura.
everyone would come. But namwari uyu But with this God, ndo proof yakuti pana mwari ari pabasi. this is proof that God is at work in you. Vamwe venyu ndima kutochema kuti mukadzi wangu anetsa kumba kutombonetswa nomukadzi. Iwewe kutombonzi wanetswawo iwe. Because anonetsa aripoka. Is able to fight. Iwe kutonzi wanetswa nemukadzi. You have a wife fighting you. Iye achichena makwazvo kachibhururuka kuti ah iwe ndinhasi uno kare hazvaiitika izvozvo. Waichengeta kunetsa kwako nekushusha kwako hakuna anouya. The husband will not come back home. But this is a proof Asi ichi chiratidzo. that your life has been transformed by the name. Upenyu hwako hwashandurwa naMwari. Vachimuona When they saw him, vakamuziva kuti ndiye uye. they knew him that he. Zvavo vanoziva Blessed are they that know kuti zvasiyana. that now it is different. Vakatya. They were so afraid. Haasi kudhiraivha mota but haakungofamba. He's not driving any car, he was just walking. Kuti vakatya. But they were afraid. Katya. They were afraid. Katya akati ime. Iye ndobva auya zvinonzi akabva amhanya ndobva anobata futi Peter. Abata makumbo aPeter. Zvinonzi vanhu vakatanga kuungana. They took over the service vana Peter. Havazi rwangaenda anoparidza. Vakaenda kuprayer, hapana kuzombonamatwa kwakaverenga. Prayer yakazoya later, pakatanga kuparidzwa. Took the whole service. Peter anga siri paprogram day iroro but wakakwekweredza munana kanopinda nawo pamberi pevanhu. Vanhu vakasiya program dzavo. He carried the miracle right in the midst of the people and they stopped every other program. Vakauya vakaunganira zvikanzi naPeter, matarisiro amuri kutiita aya. Peter said, the way you are looking at us, sei muchititarisa sezvinonzi tazviita nesimba redu? why do you look at us as if we did it by our own power? Izita. It is the name. Izita. It is the name. Izita. It is the name. Vabva ipapo vanonzi vakadedzwa nevaFarisi When they left that place, namaSadducees vakavadedza ndokubva vanogadzikwa pamatare edzimhosva. they were called by the Pharisees and Sadducees Nenyaya yekuti papora mudu. simply because there was a man who was healed. Vakanobudira kukoti. They had to go into the courts for that. Ndokubva Peter waisimudzira akati varume kana muchizoinvestigata kuti chaporesa munhu patiri chii, budai nezita. Peter said, in your investigation about Zvikanzi zita raiye wamakacrucify. he said, the name of the man, That's the name that makes this man to stand before you. those zita raita kuti murume, Uyu wasumudzwa nezita uyu. it is the name that raised him up. Kanzora takumata zvinhu kachimbobuda vadzingwa zvikanzi mubudai panzi. Vasara vari vega ukaiverenga zvinonzi vakatanga kutaurirana pachezvavo kuti nhai varume. When they left, they started discussing on their own. Munana waitwa uyu haurambiki. They said, this miracle, you cannot deny it. Tichida kuuramba asi uyu haudi uyu. Uyu munhu anozikanwa kuti raive rombe uyu munhu. Even if you want to deny it, this kind of a miracle, you cannot deny. Anozikanwa munhu. He is known that he was very, very poor. Hazvirambiki. Cannot deny it. Iwe munhu paanochovha 10 years asina mwana. When a person goes for about 10 years, Inenge yataurika muhama neshamwari. it is a story that is all over the families and the friends. Because Toita say we cannot deny the miracle. They said, what should we do? Atigone kuramba munana uyu. Zvikanzi okay tine one strategy. Vadedzei vadzoke. They said, we can do something. Pritwe pitipiti vapinda zvikanzi vakomana taakukusiyai makuenda. They said, we are going to But let you go. chikumbiro ndechekuti pamunoenda chiregedzai kudoma zita. He said, when you go, don't mention this name. No condition. Vakazvi bhenekura izvozvezvo vakazvitsvagurudza vakaona kuti chaitisa munana izita. They were able to analyze Zvikanzi tinokumbirawo the miracle was the kuti name. pamuchaenda mharidzo dzenyu paridzai sevamwe He said, when you go back, preach like others zvisina zita. without the mention of this name. Itai zvimwe zvese nemwe miteuro yese itai, but zita
Do every other sort of things in the church, but don't mention the name. Siyai zita. Leave out the name. Vakakumbiriswa utapota zvedu mharidzo gadzirai, but siyai zita rake mumharidzo. They were begged that leave out the name of Jesus. Because iroro ndori nemabasa ndori kusumudza marombe akufamba. Siyai zita. Varambe vari marombe. Leave out the name so that they will remain poor. Siyai zita tapota, siyai zita. They said leave out the Siyai name. zita. Musataure futi nezvezita iri. Don't talk again about this name. Yo kaona machinda vachitya zita rakungoti Jesus. If you see these men Richibhanwa kunze rakonzeresa ngarivhariswe. not allow such a name, Satambe naro imi. don't play with such Satambe a, naro imi. don't play with such a name. Vavasiya vashaudha zvikanza iyo ofanwa toteerera imimi kupfuura kuteerera Mwari. Said we cannot follow what you say. Zvikanzi chibva ipano, vachibva ipapo vanonzi vakaenda kutemberi kune shamwari dzavo ndokunovatsanangurira tsekwende yavanga vapinzwa nokuda kweminana iyoyo. Zvinonzi varimo vakafara vakatenda Mwari, ndopazoitwa prayer manjeyo. The people that were there, they celebrated over what Peter and John were explaining. Ndokubva vatanga kunamata zvikanzi Mwari ipaiwo varanda venyu simba Started praying and said, God, give your servants power, rekuti vamire nemharidzo yenyu vasingatyi. that they'll be able to stand with your word. Because kune vanoda kutityisa. There are those that will be one. Kune vamwe vanofunga kuti vakazvarirwa kutyiwa. Tipewo simba. Give us the power. Timire nemharidzo yenyu tisingatyi. That will be able to stand with your word with boldness. Grant unto your people Pai vanhu venyu boldness. kusatya. Ndobva vakumbira chechipiri zvikanzi kuti ruoko rwenyu rwutambanudzwe. Takuda kupinda munyaya manje. Kuti ruoko rwenyu rwutambanudzwe. That your hand might be stretched. By stretching forth thine hand to heal. Nokutambanudza ruoko rwenyu kuti And that signs and wonders. kuti minana nezviratidzo. That signs and wonders. Minana nezviratidzo. Tipai simba rakuparidza patinenge tangodenha mharidzo ruoko rwenyu ngarwupindire neminana nezviratidzo. Power to preach, but when we minister, let your hand come forth to heal the people. May be done by the name of thy holy child Zviitwe Jesus. kuzita raJesu. Zvino vapedza kunamata zvinonzi nzvimbo iyoyo pavakadoma iroro iro When they've done, make ikazunzika. prayer. Vachinamata nzvimbo yakatanga kuzunzika. The place was shaken. Chakuzunza nzvimbo chi izita. What is making the Zita rakauya panzvimbo yachi yaheaveni. when the name comes in, When you invite the presence of Jesus. kana wadaidza uwepo wa If Jesu, Jesus is to come here now, kana Jesu akauya panzvimbo ino, this whole place nzvimbo ino yose become heaven. inowadenga. It's his presence that makes a place heaven. Uwepo hwake unoita kuti nzvimbo ive denga. Ruoko rwenyu hanzi ngarwutambanudzwe. Let your name Musadzore ruoko Mwari nhasi ngarwutambanuke. let your hand be stretched forth. Kana ruoko rwaMwari rwatambanuka, anobata vari pano nevasara kumba. When the hand is straight, you'll be able to touch those that are present and those that are. Kana rwatambanuka, anobata ari pano nemurume ari kubhawa. You'll be able to touch you. Rukatambanuka, Mwari unobata mai nemwana ari kuputa mbanje. Able to touch the mother in the son. When the hand of God is stretched out, Kana ruoko rwaMwari rwatambanudzwa, tinoona minana we see miracles, nezvishamiso. wonders. The name Jesus Zita raJesu is with people. rina vanhu. Iwe unogona kunge usina, You might not have it, but usafunge kuti vamwe vese havana. but don't think that everyone doesn't have it. Kuti kwagara kune zvakawanda zvausina zvine vamwe. There are so many things that you don't have and yet others they have it. Bhutsu yausina mwanayo, Sure that you don't have, someone has it. mari yausina mwanayo, Money that you don't have, someone has it. kadzi wausina mwanaye, Wife that you don't have, someone has it. Jesu wausina mumwanaye. Jesus that you don't have, someone has it. But who has the name of Jesus? Asi ndiani ane zita raJesu?
such as I have, chandinacho give I unto you. ndinopa kwauri.